nemavende maive mwana wosevedzera titambire baba vapoye mosevedzera muchitambidei vaenda kubhava wodzoka kumba nemavende mai vachipo kumba wosevedzera titambire baba vapoyi modavira muchitambidei varume varume oye varume varume oye mutemo wako kumba ndo wako kutonga kwako kumba ndo kwako kwete papa vanono kwete papa vanono kwete kupa vanono kwete kupava pamba pako ndiwe wega unotonga kumba kwako ndiwe wega unotonga azisi nyore kwazo kuudza mumwe murume baba vevamwe ndokurova azisi nyore kwazo kuudza mumwe murume baba vevamwe ndokurova. Makadi muri yeZimbabwe zita rangu nonzi James Mtandiko mwana painyanga pagotekote apa ini ndiri mukomana weCounseling Boys ndoridza rhythm tichitanga Counseling Boys takasanga nemukomana anzi Drewmas nekuda kwokuti ini ndaifarira kuridza gitari mabhanjo aya saka pese pandaifamba nebhanjo ndokusanganawo nemukomana anzi Drewmas achiitawo futi zvemabhanjo izvozvo endaizofarirawo semafariro andaizoita saka takati tichitamba bhora ndobva ndazoona munhu atobatawo gitari rangu randaifamba naro akutoridza saka kubva ipapo takabva tatova neushamwari wekuti aiwa kusikana nhasi soka ndiri kunzwa kufara nealbum launch yatinoda kuita iyoyi aiwa ndinotenda Drewmas media nekuti simudzira kwayakaita kusika pari nhasi ndisingakanganwe zvakare Prophet Magaya wakati simudzira nekutipa zvekushandisa zvatinazo aiwa ndinoimba kuti muri yeZimbabwe muchafadzwa nealbum irori ratiri kubudisa iri ndinoti fadzwai nezvataitawo vana vechidiki ndingati muchidimbu ndizvozvo. Okay. Right. Makadi muri yeZimbabwe ini ndinoitwa Innocent Dzedze kana kuti Marongedza ndirimukomana anoita zvebhendi Counseling Boys inova yamuri kungonzwa iri kunyuka iko zvino izvi ndirimukomana anobata bass guitar zita rebasa ndisandaendera mberi kana ndiri mubhendi vanonditi Elder musazorasika vateereri nevatsigiri vangu kana muchinondibata mukangoti Elder ndofunga munondibata. Counseling yakamira sekudai ndona kubva kumashure uko ndingangoti zvemagitari izvi ndakazvitanga pane time chiri kumagrade 4 ndichiita zvemagitari izvozvo asi taingoridzawo mabhanjo then after ipapo ndo pandakangoshingaira ndikashingairawo zoguma ndadzidzisa munin'ina wangu iye anonzi Drewmas Dzedze svika agonawo achisvikawo pokungoshingairawo then munin'ina wangu ndiye akazoshingaira nebasa iri kubva pandakamusiyirawo ipapo then afamba nebasa ari mabhanjo kudaro ndo paakazoita kuti ndidzoke futi mundima nenhau yekuti akanga asara ega kubva paakasara ega ndo paakazoya chichema mukoma inini zvinhu zvindazvifarira chichi asi dai mangoita kuti tingotandara nemagitari aya pamwe tinoona zvatinozokwanisa kuona chokadi ndo patakasimudzira basa iroro kubva ipapo ndingangoti zvataishandisa kumashure uko ndindaiweza magitari kune vakambovaona magitari aya atinoti mabhanjo uyezve
zvekuziva kuti anogadzirwa sei, kuzogadzira pane twatinoti tumapika totora sound yewaya dziya dzine dziri pamagitari dziya dzi. Zvese izvozvo ndaizvigona nekujoinidza kumaradio maold model aya ndo andaiwanzoshandisa patime dzacho idzodzo. Ndo ndingangoti ndini ndakakwanisa kuva ndine plani iyoyo. Mushure mekunge ndakatozvionawo zvichitoitwawo kuzosvika taigadzira tumamaiki chichi zvese tichingodzidzisana kusvika pakuzosimudzirirwa kwatakaitwa mushure mekunge tasangana naAndrew neShamba vakasvika pakaitwa inonzi opening official yelibrary pachapatarongo secondary. Ndo pavakasvika tiripo. Ndofunga vaAndrew neShamba vakasvika vakashamisika netunhu itototo zvokuti patime yachona pavakasvika pafunction apo isusu tanga tatopedza kuridza, but ivo vakazoita kuti tidzoke zvakare mushure mekunge washamiswa netunhu itototo tumagitari twataishandisa patime idzodzo. Zvechokwadi ndo pandakaona kuti aiwa Mwari ariko. Takadzoka zvekare, tadzoka kudaro ndo patakazi navaNeShamba ndoda kuti mundiridzire one song yamunonyatsoti iyi song ndo iri best kwamuri. Chokwadi ndo zvatakaita zvakanakidza vanhu. Tikapuwa promise nofunga week before kana ndisingakanganisi naAndrew neShamba kuti ndaikumbira kuti muzoteerere paradio, otherwise munozokwanisa kuwana kunzwa zvanda rekoda pakuridza kwamaita zvichibuda kana paradio kana kuti vachaona maTV. Zvechokwadi hakuna kuita kana 2 weeks ndo patakazonzwa mafoni tikabatwa futi naAndrew neShamba kuti vakomana ndikuya kuzokutorai. Chokwadi vaNeShamba vakauya kutitora kubva kuhwesa pasi kubhodha Mozambique chaiko ndo kumusha kwedu isusu. vaNeShamba vakauya vakatitora vakatiendesa kuna vaprofeti Walter Magaya ndo kwavakanotisiya tiriko. Tikagara kumwedzi ne2 weeks tiri kwaMagaya. Ndo patakachitanga kutrainwa magitari aya echirungu aya. Tabva apo ndo patakaonekwa kuti aiwa tinenge tawanhu wekuti kana tikakwira pastage tinoridza zvinhu zvinotambika. Zvokwadi ndo patakazosponzwa equipment yatinayo nhasi yatiri kushandisa. Saka ndinoti mhuri yeZimbabwe iko zvine zvitamira takadai kubva 2017 zvinodzudza zvinotambudza zvinowanikwa ndo patakapuwa instrument. Saka ndise ndo patakwanisa kuti tive tine album yatinopai mhuri yeZimbabwe. Pakati apa pese apa inyaya yekuti sekurira kwandaita kuti zvinopiringidza zvinowanikwa tingoriwo vanhu vekuti tichiri pasi hatisati taane zvose zvakakwana. Saka pamwe pacho unogona kuona dambudziko rekurwara, mari unenge usina. Saka zvinotora time, uchada mari yekuti uzvirapise, uchada kamari kekuti uchengete, kamari kerecording chichi. Saka ndozve zvimwe zvinhu zvakatinonotsa kusvika pari nhasi. Saka nekushingaira tiri kungofamba tinawo vaNeShamba kubva pa2017 ipapo hatisati tasiyana, tichingori pamwe chete. Saka nyaya iripo ndeyekuti paalbum iri tiripo kubatsirana futi navaNeShamba. Havasi kutisiya, vari kuti vakomana ndinemi kudzamara tawanhu wekuti vanoonekerawo kana kuti wayaruka. Nofunga tose mhuri yeZimbabwe tinoziva kuti mwana anotanga achakambaira achadidini kuzosvika munhu akuzviitirawo. Saka ndo zvandinoti pazuva ranhasi ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, asi ndinokuimbisai kuti 30 July album launch ndo patiri kubuditsa album redu. Saka ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe ndinokutendai nekuniteerera kwamakaita. Indoitwawo Morgan Dzedze ndichibata ndiri muchikwata checounseling boys. Handina hangu zvakawanda, zvizhinji ndo zvamanzwa zvichitaurwa. Ndiri mucounseling boys ndinoitawo nezvekuimba kumabacking vocal, ndokwandiri well interested nako. Ndakanyanya kufarira nenhau yekuti ndaifarira mabacking writer anonzi uyo wamacheso anzani
Everton muropa. Saka zvakangondinakidzawo zvokungoti kana Counseling Boys ichiri payairidza zvezvo bhosi zvemagitare zvakanga zvisiri mandiri. But ndaitongonakirwawo pakwaiseshina paya. Ndaingonzwa kavoice ka Everton kachiuya mandiri. Ndichingodairawo nepasaidi kusvika ndazoguma ndato addicted music. Saka nhasi uno ndinongoti newe mashoko chisarai. Ndiwe wega unotonga. Azisi nyore kwazo kuudza mumwe murume baba vevamwe ndokurova. Azisi nyore kwazo kuudza mumwe murume baba vevamwe ndokurova. Asikuti torovana, asikuti torovana. Ungapopote sei pamba pako, ungapopote sei pamba pako. Wana vose ndemukadzisi, wana vose ndemukadzisi. Kwete papa vanono, kwete papa vanono, kwete kupa vanono, kwete kupawa. Pamba pako ndiwe wega unotonga, kumba kwako ndiwe wega unotonga. Azina jisotsi, azina ba, azina jisotsi, azina ba, azina, azina ba, azina, azina ba. Pamba pako ndiwe wega unotonga, kumba kwako ndiwe wega unotonga.